zita rangu ndonzi Norman Tapambwa. Vazhinji vanondiziva ndiri music producer, ndiri musician, muimbi, ndiri part-time music teacher. Mabasa akati wandei. Asi nhasi ndati ndingouya nenyaya tine song yakagamuchirwa nevanhu inonzi Ziso yandakaita inofarirwa nevanhu zvakanyanya. Ndine vanhu vakaita chikumbiro chokuti mbotiratidzawo kuti solo yacho wakaigadzira sei. Saka nhasi ndoda kuti ndimbokuratidzai mabatanidziro andakaita solo yacho. Saka nichatanga ndatiridzei nekiri solo yacho in brief, then ndozokuratidzai kuti ndaibatanidza chirudzii. Thank you so much. Do Maridziro andakaita aka. Saka ndangoita ka breakdown kema parts, kema variations acho. Song yacho iri muna C. Okay. Saka ndatanga the first two strings dziri pazasi idzi. And ndai strama the tip of this finger. So it's goes like that's the first variation. Goes it so it's saka nzara iyi ndo iri kuita basa zhinji rekustrama yekuita ichita ndo iri kuplaga pana. There's a third variation in the picking. So it goes slowly. So shomana ndukuti. Then there's another variation. I think that's the fourth variation. Inoita kachingoma ngoma. So this it's hammering. That's the variation. Then tine sort of like a connection, a connector from the solo to the rhythm section. It's goes slowly.
Thank you so much. Ndo mabatanidzira andakaita solo ya Ziso. Thank you so much. Thank you for watching.